Maita basa ngagare pasi yave nguva yekuti tigwendayo zvepamutemo netsika dzechivanhu tichingamidza munyama yakopa kusvika kwavaita. Saka chakumbira vana baba tichirekarire mumashure mavo kana munodzidza next penya ndoti nyaya tiedze kukurumidza kunyora ndave naye muno ndei Mukwasha wangu tichidawo pfuma yedu. Ndifunga kubvira makore arora grocery chete rakauya, saka hapanawo chimwe chatatapiwa. Dzakati kana tikatumawo sadombo zvaanotaura zvachiwo anenge achingoti Mukwasha ari kuti ndichadai but ona kuti period iri vamboita sei chikura pasinawo chatapiwa. zvakwana mupenguwa kwachapindura ndovana ngati ndovana 4 taura kuti kupindura nguva zvechokwadi zvichitaura dzidzo rangu zvechokwadi titori munzira ndikazirifoti yatakari ndikwanisa kuvapa pfuma yangu zvegwini tasira kuti ndakangokera sandaketa right nengikine pano vana vangani akambokwachi grocery chete ndorakauya grocery vana 4 mombe 1 mwana mombe 4 mombe ndohuma ine masungiro 7 tizozvo 6 right. Musambo haana kupa mbudzi akakupa here? Mbudzi akawe. Machira akakupa sutu ukapfeka? Handina. Okay. Musambo zvinhu zvaasina kubvisa 2000 USD. Right. Tosangana next court so 26. Changamia pamusoro chomana. Pfuma chokwadi kuida. Mukwasha wangu mambo anondiona kumbe mwana wake. Nangaita kuti mumurange mumudzidziso kuti kana tindoona ndisani. Anoita sei? Uyu Mukwasha wangu uyu so anoita sei? Akandiona ari pamudududu. Anouya kunditonga Makuhwa kumba izvo ndipo. Mukwasha wangu suti rutauro yakatombotumirwa sadombo akati amai handivapa. Ndopapa pachete. Baba wacho bvaenda kwatengera mberi. Waidzosa. Ndopamubatira $40 kuti $40 ichi ndakubatisa hukuwa ndiviri miri. Abvaisa message zvanzi munohudyire ende kwamunoda. Uyu Mukwasha wangu ndada kuti sarangura ndokupedzera inguva. Uyu Mukwasha wangu pfuma inini ndikuida zvangu asi chikuru uyu ngaudzwe kuti ndiri ani wake. Ngaudzwe kuti tiri chii nokuti zvinorwadzawo sevabereki munoda kuti mudzira uroko achibaba iri. Muri sei amai? Ari pamududu akambobvunzwa nawo mwamai rimwe zuva kuti avasambuya wakwera. Inini Mukwasha wangu anondidzimba. Mukwasha wangu anondirwadza. Right. Zvakanaka tazvi. Izvo zvapo patisi kutaudzana hepo. Tese amoresana ipo pa hatisi kumbomoresana. Haini ndiudzimbiwa pa here. Order. Anabai, Kwashuro, tongenese ipanzi. Tate sipanyaya. Tate tanzwa zvataura. Zviri right. I'm asking you. Zviri right. Zviri right here. Tisatambotaura zvakawanda uri kuya kubhadhara mudare muno musi wa 26 first nepfuma yatataura kutanga kuya kubhadhara $250 yokupota uchitanga tanga kuipa 250. Unoona zvazvinoita ukada kuchidena ndindwana ndobvunza iwe patikasangana paya muchiti muchitsvaga muchitaura paya pemuna dhiraivha wangu ndo zvamunoita. Ndiri kubvunza iwe ndo zvamunoita. Uza kuti wazizva patikasangana ini ndakasiyana nevanhu vese vari muno ndozvada kukudzai manje ndopano secret yangu wani naMwari nomudzimu. Handiite zvokuluta ukandiitira zvakanaka ndikakubvunzai muchechi magarira
hanya yedu yakanaka tukakwanisa kutsvaga chibhadhara kana zvangamba kundionera chete yes but hamuna kuziva kuti kuseri kwacho kuno madhaka akadai ndo madhaka amaida kundionera usatambe neni usatambe neni machangizi hapana paakamboita nyaya kana muchitsvaga mambo mune motaura mambo zvakara kana mune mhosva motaura ina handitengwe nomari zvazvikanakira mudare ndiri straight kataura nemi zvakanaka ukafungidza zvikunudza mumwana weyo kuti unova nemaproblems akati akati ndikakugamuchira nyaya hamuna kana ivhini kana sendera mukandipa kana pandikati chii mukandipa mari asi ndaifunga kuti muri vana zvino kana muri vana maida kutaura namambo private nhasi ndosvika kudare kuru ndiri kusangana nomadhaka akadai muno mota yei panchuru payapenda handisina mota dzakamiri kwana ndasiya mota ndaitofamba hamudetsoka so ndichitofamba mukataura ni amota ndandinayo ndingaenda drive home but anoziva kuti ndizvozvo zvamainditi mutaureni private tosangana next